Matei muzita renyu Baba remwanakomana remweya mutsvene tinouya kwamuri mangwanani ano chokutanga tichitenda kuti matimutsira kuupenyu maita henyu isho wakanaka mukagona kunyange nekufambisa kuti tibve kunyange mukati mezvoto kunyange mukati mevafamba vachibva mukati menzvimbo vachisvika mukati menguva ino tinoda kukutendai nekuti Jehovha ndimi akakodzera kunamatwa mukati menyika ino tinganamate vamwe vaMwari asi hakuna vanokwanisa saizvozvo. Toda kukutenda nekuti Jehovha mune hanya neupenyu hwedu. Taimba wedenga mamangwanani ano kuti tinoda kucheniswa nemoto nokuti tikacheniswa nenyama isho wakanaka hatigone. Kunyange naIsaya akadzimara oti isho wakanaka dai mangondigunzvawo kunyange nemuromo wangu nokuti tigere mukati menyika ine isina kururama isho wakanaka. Tinotiri kukumbira mangwanani ano tichitanga iwoyo musangano isho wakanaka wamakanga makaropafadza kunyange nekutanga nokuti wakanyengetererwa. Toda kukutenda isho wakanaka kubvira tichitanga kusvikira panguva ino. Tiri kuona ukuru hwenyu, tiri kuona simba renyu, tiri kuona kubata kwenyu. Tiri kukuona isho wakanaka mukuburikidza nevatungamiriri vamakatipa mukati megore rino. Tinoda kukutendai naizvozvo. Toda kukutendai naizvozvo nokuti makaona zvakakodzera kuti mugore ra2017 tigone kuva nevatungamiriri vachatisumudza kubva pane chimwe chinhano vachitisa pane chimwe chinhano mudivhizheni yedu yemakonde. Tinokutendai nekuti Jehovha mune hanya neupenyu hwedu. Tiri kungoona kubata kwenyu, tiri kungoona ruoko rwenyu. Zvino wedenga panguva ino taakukumbirira wedenga kuti nzeve dzemwoyo isho wakanaka dzimwe dzirikuda kuvharwa naSatani nokuti patiri pano wedenga tiri pahondo. Tiri muhondo naSatani isho wakanaka. Zvinotibatsirewo isho wakanaka mangwanani ano kuti tigonzwa kana tichinge tanzwa tigoita tigoviga kunyange neizwi renyu mukatikati
mehana dzedu. Takutendai mangwanani ano nokuti ndimi akakodzera kutendwa. Tinodzokererazve pamberi tichiti topaifadzai nokukomborera kunyange nekupa sekukumbira kwakaita Solomoni akati anoda njere. Varanda venyu Ishe wakanaka vakakumbira njere dzokuti vagone kunyange nemusangano iwoyo kuti vatisvitse pavatisvitsa. Tisati tati Ebeneza, toda kukutendai Mwari wangu. Maita henyu mangwanani ano nemuzita nemuropa remwanakomana wenyu muchatitungamirira pazvose. Amen. Tatenda nenguva yekunamata. Panguva ino ticharopafadzwa nepresentation kubva kuChinhoyi Citadel Youth Team Released. Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. Uyai nechorus. Okay. Mazvita ngatisanganei pakuimba muimba ari pa 396 tichigadzirira kuwana Bible study. Ndichazokupai mukana Mangura. Mangura uyai mutiropafadze. Mangura koa. Imi ndinenge ndaita favor saka it's okay. Mangura koa. Uyai mutiropafadze. Ndikataura action. Muri kuuya here veMangura? All right. Zvinenge zvisina kunyatsorongeka handiti. It's okay. Citadel. Mama imba kudhara chiuyai.
Amen. Pane madzimai yangu kaipapa. Hallelujah. Ndinawo madzimai ari panapa. Ndobva ndakuudzai mumwe wacho anonzi Cynthia, mumwe wacho anonzi Tanaka. Vafana regai ndikuudzai izvozvi. Mukaona madzimai wayo vasikana vari two ivavavo, moziva kuti murume wavo ndidentist. Mukatamba nokubvisai mazino. Mazvinzwa here vafana? Amen. Mamuka sei? Muchakarara. Ndinofara mangwanani ano nokuti amai vangu vari pano. Amen. Amai vangu, amai Chikwezvero vari pano. So ndinonzwa kudumbirwa, ndinonzwa kufara at the same time. Ndina zvinhu zviviri zvandinoda kuti dai Mwari vatibatsira kuti tiite mangwanani ano. Chokutanga, zvakanaka sei kuti tinamate titarise vhangeri raMwari kuburikidza nezwi ravo. Ngatinamate tese. Baba, tinokutendai nekutimutsa kwamaita, nekutisvitsa panzvimbo ino Mwari. Tikomborerei Mwari, tidye kudya kwenzeve, tidzokere kudzimba taguta Mwari. Tibatsirei mangwanani ano Mwari. Zvikuru sei inini Mwari, ndibvisei mandiri, mundifile nemweya wenyu. Tibatsirei Baba mangwanani ano, nezita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Mese muri kundinzwa here? Muri kundinzwa?
Yeah, so nasi ndichaedza kugara kunoku ndichabuda apa because mukana ndabuda apa ihondo yega yega. Amen. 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 Makakomborera nezuro. Bible study nezvese zvakaitika nezuro. Tongotangira ipopo apa tichienda mberi. Amen. Atidzokere shure. Mauto haadzokere shure. Anoenda mberi. Anditika. Saka ngatitarisei shoko raMwari kadiki-diki. Ndati ndine zvinhu zviviri zvandoda kuti ndiite muzuva ranhasi. Tine 2 segments andichadhila nawo panapa. Patinopedzisa apa toda kuti patinozonopedzisa apa imi neni tese nemafundisi edu tipinde muimba iya yakataurwa naKenro Muzorori nezuro, topinda tese as a unit. Mwari vatiropafadze. Amen. So but pekutanga pacho ngatipinde kuna Mapisarema 23 verse 1 to 6. Tiverenge tiongorore kuti chii chiri kuitika panapa. Ndo Bible study yedu iyi. Amen. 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 Izvi munoziva pane zvimwe zvinhu maKristu zvakapusa zvatinotadza kutora asi zvakapusa zvatakapiwa naMwari kuti iyi ndo iyi ndo zvinhu zvamunokwanisa kushandisa izvi. Kana zvinhu zvaoma torai izvi, isi tongozvitarisa zvedu tongozvisiya zvakadaro. Bhaibheri ramunaro iri ramakabata iye zvino izvi iri rinofema iri. Bhaibheri rinofema iri. Bhaibheri rine mazwi anofema iri. Mukachibata ichocho wafana muchaita upenyu unonakidza zvinoshamisa. Amen. Ngatitarei Psalm 23 verse 1 to 6. Musoro weshoko uripo unoti Jehovha mufudzi wangu. Pisarema raDhavhidhi. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Unondivatisa pasi pamafuro manyoro. Unondisesedza pamvura inozorodza. Unoponesa mweya wangu. Unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo kunyangwe ndikafamba mumupata womumvuri worufu, handingazotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu namafuta. Mukombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Mwari vakomborere kuverenga kwezwi ravo. Amen. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Amen. Tinokuchingamidzai mimiwo vamwe vari kungotionawo paFacebook nekwese kwamuri koko kuMwari ngaakukomborere akuitirewo zvakanaka. Mongogarawo moteererawo muchiteerera ZimdiTv muchinzwawo zviri kutaurwa panapa, asi toda kuti mubate chimwe chinhu mangwananana. Iyi psalm inozikanwa zvikuru. Amen. KuKorea vanoiziva, kuBinga vanoiziva, kuChina vanoiziva, kuRussia vanoiziva iyo psalm iyi.
iyi ndo saumu iyayo yekuti imimi amai nevana venyu mumba muizive nemusoro. Amen. Nokuti mukaiziva nemusoro pane zvimwe nguva zvinhu pazvichaoma. Bhaibheri racho unenge usina ipapo. Zvinhu zvaoma zvino wangotarisana nazvo wega so. Kwatinogara uko pane vamwe vanopinda mujeri, wapinda mujeri usina mhosva yakapara, wapinda mujeri, wodini zvino hamuna Bhaibheri hamuna chii. Mumwe akapinda mujeri imomo avapo every day achingoti the Lord is my shepherd I shall not want. Achidaro vanhu vakati kumunhu chii chaicho kusvikira apedzera anzi imi munhu wamuri kudaro haana zvaakaita. Muregere aende. Akatoregerwa nokuti akaziva chii? The Lord is my shepherd. Amen. So chiko chirimo mumu chakavandika chirimo mushoko iroreri. Mufundisi ndibatsirei. Ngatitange tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika panapa. Imi motarisai Bhaibheri renyu muchibate chinhu ichi. Verse 1. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Kana paita mufudzi kureva kuti pane munhu anofanira kudii? Kufudzwa. Ngatiteseka. Bible study aise munhu one. Amen. Kana paita mufudzi kureva kuti pane munhu anofanira kudii? Kufudzwa. Munhu anoda kufudzwa uyu munhu akangwara here? Meja mukoti yawo makanyacho. Munhu anofudzwa munhu akangwara here? Vamwe vari kuti aiwa, vamwe vari kuti kwete, vamwe vari kuti ehe. Munhu akangwara haanide kufudzwa nokuti anoziva kwaanodii. Bhaibheri rovha ratora rovha ratiro aiwa. Mina ndikupe a very good example. Vamwe venyu munobva kuRungwe kwazvimba kumutora shanga kupi kumwe kune mbudzi kuyakwe kwokuti kana uri pafamu paya unoziva kuti mbudzi nehwai zvakasiyana. Amen. Then Bhaibheri rovha ratiro tichakuseparata mondiregerero panenge nda kuzvisanganisa nechirungu twacho ipapo zvinenge zvakubhendawo kwandiri. Amen. Mondiregerero tichaseparata mbudzi nechi nemakwai. Handiti between pazvinhu zviviri izvozvo pane zvimwe zvichaenda kugehena, pane zvimwe zvichaenda kupi? Amen. Batai chinhu ichi. Now kana muri pamba imimi muri kumusha isi ini ndiri muzukuru kwamudengezerwa ukaroyu kuRungwe. Saka pataifudza mombe paya waiona kuti mvura kana yakutanga kunaya mbudzi dzinotanga kumhanya. Hwai dzinongoramba dzakadii zvadzo nokuti dzakadii dzakapusa. Itai kuti hwai dzakapusa. Aiwa varume imimi ndakakumakai zvisingaite pakona ipapa. Varume chimboitai kuti hwai dzakapusa. Ya pane murume anenge achingwareya apa. Varume ngatiti hwai dzakapusa. Ya. Saka hwai dzinomirira mufudzi wadzo nokuti hwai dzine relationship nechi nemufudzi wadzo. Handi muri kunzwa? Pane relationship apa. So the Lord is my shepherd. Kula kuti pane chii? Pane ukama, pane kunzwisisana. Amen. Kana wakabatana naMwari iwewe kana zvinhu zvashata, amen, une relationship naye vanhu kana wakaita dzungu rakaita sei iwe unongoti zvako hallelujah thank you Jesus. Andiri muri kunzwa? Because hauna chaunodii, chaunovhunduka. Unoziva munhu waunotamba naye, unoziva munhu waunofamba naye saJob. Andiri muri kunzwa nyaya yacho? The Lord is my shepherd. Pazvinenge zvakubhenda paya even kana kubasa vachikupomera nhema, vemaraini vachikupomera nhema, hanzi amai vai vanozodai, so iwe unongoti the Lord is my shepherd. Amen. Mfundisi enderai mberi. Nhasi kutomboshandisa mufundisi wangu. Ini ndiri utoka repa Chinhoyi Citadel. Amen. Nachifunga kuti vanhu kuChinhoyi Citadel vachato amen. Manje so unondivatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza
pamvura inozorodza. Pano tsipo I shall not want kuda kuti Mwari vachakuprovide zvinhu zvese zvamunoda. Then anzi lie down mumwe ngaatsvage bhaibheri andiverengera mafundisi ndibatirewo Revelation 7:17 please. Lie down. Munoziva kana pane imwe nguva yachawana zuva richipisa zvisingaite. Amen. Rapisa zvisingaite kudaro uchatsvaga pamumvuri. Ukasvika pamumvuri sonobvunza kuti handiri vamweni mamutomhanyira kutenda kuti kana zvikaita sei tinoda kuti tipinde mutende muya kuti zuva risandibata. Handiti kuda kuti Mwari vanozivawo kuti kana zuva kana paine zuva ndichapisisa zuva asi ndichaprovidawo tende yokuti vana vangu vadi vazorore. Revelation 7:17. Nokuti gwayana riri pakati pechigaro choushe richavafudza richavatungamirira kumatsime emvura youpenyu. Maita basa chiverenge kuti vainzwe. Revelation 7:17 iyi. Nokuti gwayana riri pakati pechigaro choushe richavafudza richavatungamirira kumatsime emvura youpenyu. Mwari uchapisika misodzi yose kumeso avo. Ndianati amen apa. Ndamboti ndobuda mina ndingobuda mbikawa. Ndianati amen apa. So shall it be. Mwari ukombo. Amen. Nokuti ipopo apo patengichitaura pape vamwe vari kunzwa. Handiri mazvona. Vamwe vari kunzwa, vamwe vari ngotonda neta, vamwe vari kudini, Satani ari ngotoyu, aiwo zvine basa rese izvi, weziva Jehovah is my shepherd, hazvane basa rese izvi. Mumwe ari todi, ari tobata chaari kubata ipapo. Amen. Amen. Mufundisi handei nayo. Three. Yes. Unoponesa mweya wangu. Unoponesa mweya wangu. Unondifambisa panzira dzokururama. Chimbomira ngatimbotaura mufundisi pamusoro pekuti unoponesa mweya wangu. Amen. Mumwe ngacho unoponesa mweya wangu. Ngatipadzokere futi unoponesa mweya wangu. Vakoronike ukaenda ku 2 Chronicles chapter 7 verse 14 tunotaura ba again nenyaya yekuhila kurapa. If my people who are called by my name should humble themselves, vatarise chiso changu, not only will I hear them from heaven, but I will also heal their land. Amen. Kuria kuti pasi apa kana parapwa na Mwari pasi apa. Kana mchizombowana time ichimbogara pasi na commissioner Mutevera. He has a lot of wisdom nenyaya dzekurwarirwa nekurwara and all those things. Why? Because vanoziva kuti healing inobva kupi. Chikafu chaunofana kudya chikafu chakaita sei. Exercise unofana kuita here exercise. Commissioner Mutevera. Ende ndakateerera zvaune chikuteerera zvaune chinzwa zvangu so. Chitange tisiri kuteerera so. Amen. Healing kana pasi apa pahilwa. Mwari varapa pasi apa. Zvirimwa zvinobva pasi apa zvichange zvakadiwo. Zvinenge zvine utano. Handiti mazvinzwa. Ndo healing iri kutaura mufundisi vainzwa. Anzi amen. Mwari wangu komborerei. Pane vamwe vari kuzvinzwa. Amen. So he restored my soul. Kuti mweya kana warapwa body kana miviri. Munoziva kuti Pauro akanga aina chirwere chaaifamba nacho almost all ministry yake. Amen. Airwara aive nechinunzwa wanga wakamubaya. Aifamba nawo kwese kwaaienda. Asi mweya wake wanga wakarapwa. Amen. Amandaza muri kunzwa nyaya ndiri kutaura? Iwe uchirwara makumbo achirwadza kudaro. Munoziva tinoenda kuzvipatara vamwe ka. Tinosvika kuchipatara kunoona vamwe maKristu soka. Unonosvika iwo ndiwo wakutorapwa nemunhu ari kurwara. Ari kufa. Amen somebody. Iye ari pachipatara ari kurwara. Kuri kuno munhu akatofa uyu. Akutokuparidzira ndiye. Nokuti mweya wakadii? Wakapodzwa. He restored my soul. There is healing there. Endai paguidance yamamutaura mufundisi.
unondifambisa panzira dzokururama. Chinoshupa ndechekuti maKristu vamwe venyu munogona kunamata. Akuteura munogona. Ni true. Amunorova. Amen. Hallelujah. Ha. Mukanzi nyengetera iso amunonyengetera. Even kana kumba munoziva kunyengetera. Why nokuti munoziva kuti munyengetero unovhura madoors akataura mufundisi nezuro. Asi ndoda kuti ndimbokuyeuchidzai kuti Bhaibheri panotaura kuti munamato wewakarurama une simba unoponesa. Amen. Munamato ngatitaure munamato wewakarurama unoponesa une simba. Hallelujah. Bible study kumakonde. Amen. Meja mchinyerere ndo vakandinvite. Saka ndikatadza kutaura mosipotira ini ndabva pano. Amen. Amen. Saka nyaya yekuti izvo munojamba kubva kumuteuro wenyu mojamba izwire kuti kururama munomhanyira kuti une simba unoporesa azvidaro. Amen. Aibata. Hallelujah. Hallelujah. Ndosaka mchizona kuti masara vicheri mopezera makutiza maji kuchechi kwenyu imene. Makuenda kumwe kwamunofunga kuti ndo kunonoponeswa, kunonorapwa, kunonodini. Pona. Amen. Iwewe pona. Amen. Wapona iwewe worurama. Warurama iwewe wonamata manji. Paunonamata manji wakarurama iwewe. Vanhu vanopora. Vanhu vanopora. Murati chikuudzai zvatakaita here isusu. Noti kuti zvatakaita nemaoko edu but Mwari vachikushandisa uchita zvinhu zvakarurama. Munhu achinamatirwa so achipora so. Munhu achiti handina basa inini makona basa ovoti uyapanda wakarurama here. Mobva matanga kuidhira nenyaya yekururama iyi. Munoziva here hama dzangu kuti iyi svondo iyi inonzi Salvation Army iyi isvondo yeholiness. Dai panga pene mauto panapa vaitiombera maoko pamusoro paizvozvo. Manu uri kunzwa nyaya nditaura vanhu. Dai pane mauto panapa vaitiombera maoko kuti svondo iyi inonzi Salvation Army iyi isvondo yeholiness, yeutsvene, yekururama. Handisi kuti tichava perfect, asi we are going to seek holiness in everything chatinoita. Kuti Mwari vatisunungure, vatitungamire, vatirestore, vatilide, vatiite kuti tiwane patinokwanisa kunozorora kana zuva radii. Handitika. Amen. Mfundisi handei naye iri kufamba here nyaya iyi. Kana siri kufamba kataura mushaka. Because inini ndiri kubhadharwa mari yakawanda sere kunge ndiri panapa. Nameja Chinyererawo. Vari kundipa mari yakawanda isingaite kuti ndinge ndiri panapa. Ngokwenyu pane munhu ari kuzvibhiliva izvozvo. Panowanika kuhwana nofunga kuti munhu yapiwa mari. Hallelujah. Vafana imafana muri kundinzwera vafana pakonapo. Vafana vari pakona vari kundinzwera vafana. My youth. Amen. Handinaye mfundisi. Unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Nokuda kwezita rake. Nokuda kwezita rake. Ndoda kuti muanditsvagire 1 Corinthians chapter 10 verse 31. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Dzokeredzai futi mufundisi. Unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Nokuda kwezita rake. Kureva kuti isusu tine purpose muupenyu. Mazvinzwisisa? Tine purpose. Purpose yedu isusu ndeyekuda zvinhu zvinoenderana zviri aligned nezita raJesu Kristu. Amen.
1 Corinthians chapter 10 verse 31. I'm almost done. Mandas. Naizvozvo kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi itai zvose kuti Mwari akudzwe. Okay, no, Mandas. Ita inini avamwe havasi kunzwaka. Ukaverenga. Inini ndo vandavaudza. Naizvozvo kana muchidya kana kunwa kwete doro kana muchiita chinhu chipi nechipi itai zvose kuti Mwari vakunzwei. Amen. Hallelujah. Mfundisani naye. Zviro kwazvo kunyangwe ndikafamba mumupata womumvuri worufu. Hallelujah. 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 Ngapaverenge futhi mfundisi. Zviro kwazvo kunyange ndikafamba mumupata wemumvuri werufu handingatyi zvakaipa nokuti imi muneni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ini handitye. And sometimes that is a problem. Amen. Amen. No, nyaya yekutya iri kutaurwa mapisarema panapa inyaya yekuti mimi mubvise kutya kwese. Muzive kuti pamakupinda through the valley mumupata wemumvuri werufu, pamakupinda apa panotyisa apa, pamakupinda mai panotyisa apa, baba pamakupinda pamasvika iye zvino izvi panotyisa apa, basa rapera, hamusisina mari, mochengeta sei vana, zvese izvi pamasvika ipapapa. Bhaibheri rati aiwa hapasi penyu pekugara. Ndianati amen. Manje. Oh. Ndati hapasi penyu pekudi. Pamupata womumvuri werufu apa hapasi penyu pekudi. Even usina basa hapasi pako pekudi. Even zvakabhenda hapasi pako pekudi. Iwe basa rako nderekudi. Kufura nepo. Andini muri kunzwa. Basa rako nderekudi. BP yangu aiwa haisi yenyu BP. Achise chinhu chakanaka. Imi basa renyu ndekuti kana masvika pa BP mobvunza commissioner Mutevera. Vokuudza kuti chii chinoitika. Mobve pa BP. Amen. Mopfuura. So nhamo yatinayo muzuva ranhasi, nhamo yamunayo muzuva ranhasi, aiwa ndeya nhasi chete mangwana inenge ari muzuva raMwari. Handiri mukuzvinzwa. Mati amen ka. Chitorei muchibata ichocho. Mufambe nacho. Haikona kumuchirekera. Kana zvikashupa sei. Hanzi neBhaibheri, Bhaibheri rati, kuti Bhaibheri rinoti, rati, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. Handityi chinhu. Nokuti Mwari vanechi? Vaneni. Hallelujah. Jehovah, mufudzi wangu anondifengeta. Saka imimi haikona kugara muvhali. Amen. Ndemei kuti mupfuure nemo. Nokuti pamunopfuura nemo muchanzwa kusimba. Amen. After that. Amen. Mfundisi kandi enaye mbichana. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Ande nayo. Kunyaradzwa uko. Hallelujah. Tsvimbo yaMwari. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Bila timbobuda mbichana ndimboibata iyo ipapa tingopati mbichana chete. Amen. Satani haisiriyo mhandu yedu.
imhandu yedu toziva, but satani haisiriyo mhandu munhu. Vamwe vati amen. Vamwe vati amen. Ndati satani haisiriyo mhandu yedu munhu, vabva vati amen. Satani munhu akasikwa semi neni, akasikwa naMwari. Mwari ndo vari infinite, ndo vanoziva zvamunofunga imimi. Bhaibheri rangu randakaverenga ndichiverenga ndakanzwisisa kuti Mwari havana kufanana ne Satani haazive zvandofunga. Amen. Mwari vanoziva zvandofunga. That's a big difference. Satani haazive zvandofunga, Mwari vanodi. Satani chaanogona kuita kutarisa fesi yenyu akaona makamuka kuseni yakaunyana sova zati yakakwidza nasi. Amen. Over ti name. So munhu isusu vacho inini panapa ndinogona kuwa temptation serious kwamuri mimi. Ndabvumira Satani kuti adi andishandise. Ndopa ndati Satani aiwa, Satani ngatisamupa credit because kazhinji kacho toda kumupa credit over after maona. Zvimsasati musangano watadza kufamba ka vati ndini ovafara sereke. Aiwa, isu ngatidi ngatigadzirisane. So Bhaibheri ratiro munondiprepara table yangu yakanaka pamberi pevavengi vangu. Amen. Pane vamwe vari kumazwi zita renyu riri kutaurwa nevedzinza. Zita renyu riri kutaurwa nevedzinza. Vanotumira zvavanotumira kwauri. Bhaibheri robva ratiro aiwa Mwari vanoprepare table yako. Amen. Vanoprepare table yako pamberi pechi pevavengi vako. Ivo vari kutaura zita rako, vari kutaura mazita evana vako kuti varware vafe vadini all these things. Vari kuzvitaura. Amen. Mwari vobva vaprepare chii? Tafura. Amen. Vaprepare table yako iwewe kuti ugare zvakanaka. Amen. Kureva kuti Mwari yezvino izvi manje vakutora zvakusvika pama-spiritual places where God, Mwari vakuvaka ruzhowa. Ndataura shona kapo. Vakuvaka ruzhowa around you kuitira kuti ma-enemies pavanouya paya vasati vabata iwewe vanenge vakudhila nani? Vakudhila naMwari. Vakudhila naMwari vasati vasvika pauri iwewe. Kureva kuti iwewe manje wakufanira kunge uchigara muconfinement yawapiwa naMwari ichi. Amen. Basa rako Bhaibheri robva rati iwewe vade. Amen. Dziri kunzwisisa. Iwewe vade. My enemies, I could love your enemies. Amen. And pray for them. Amen. Wovanamatira. Wovainvita kumba kwenyu. Uyai muzodya nhasi tine mabiko. Wovainvita kubirthday party. Wovainvita kugraduation party. Wovainvita kana uchigona kubika chicken iye inonzi road runner iye zvakanaka. Wovainvita kana uchirova rice nesadza. Ndakaona sadza rimwe ramazuva rine mupunga mukati, rinenge riti mupunga mukati. Wovainvita vauya kuzodya kana kune tea hobvu kumba kwenyu wovainvita kumba kwako, wovafarira wovada. Ndozvokutaura Bhaibheri. Nokuti iwewe wakagadzirwa chii? Tafura yakadii yakanaka naMwari in front of your enemies. Ndakupedza. Amen. Fundisi ngatipedzise nyaya tipinde pa second phase. Makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopachukira. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Amen. Amen. Pane chimwe chanditaure ipapo. Mwari ngatikomborere mufundisi yamuimbe chimbo chedu tipinde pa second phase. Amen. Mwari ngatikomborere mafarira Bible study here. Pane vamwe vaifarira. Mazvita unzai zvegumi zvenyu. Verse 1, 2 ne4. Unzai zvegumi zvenyu. Verse 1, 2 ne4. Okay. 396. Song 396.
pane vapaka mota yakavhara mugwagwa uri kuenda kutengere mvura. Saka munokumbirwawo kuenda kunobvisa mota yavhara pari kuenda tengere mvura. Amen. Hallelujah. Makonde oye. Makonde oye. Saka panasika pana pamaji ndo pano pa. Inini kwangu ku New York kwa ndino shumira ku nyai ndino itaura kaviri chete pagore. Amen. Ndino itaura kaviri chete pagore. Ndo vanati anenzeve ngadi asina ngadi ameno zvake. Amen. Nokuti nyaya iyi yekupa inyaya inotyisa vanhu. Kana mai vati ndakunzwai. Inyaya yekuti mafundisi vanoshaya zvokuita nayo. Hallelujah. Kuti vape so kuti vangopa mumwe anoti Mwarika mukandipa basa iri ndokupai 10%. In fact, you know what, Mwari ndokupai 15%. Kana 20 chai ndokupai. Waseka. Ari kupromisa Mwari kuti Mwari mukandipa basa iri, forget about 10% ya mataura iri. Ndokupai 20% chaiyo. Amen. Matizika zvino. Hallelujah. Nokuti inenge isati yapinda muchi. Inini ndiri uto ndaitombozviitawo izvozvo. Hallelujah. Mfundisi wati mutase 2 Corinthians chapter 8 verse 8 and 9. Nyaya yekupa iyi inyaya yezvomweya. Muri kunzwa? Nyaya yekupa iyi, it's a spiritual thing. Muri kunzwa? Mukanzwisisa ipapo mukabata ipapo nhasi uno regai ndikutaurei izvi. I guarantee you this. Mukabata nhasi muchibva pacongress inoi panyaya yekuti kupa uku it's a spiritual thing. It has nothing to do na captain auya kuti handimufarire handimbofa ndakapa chegumi changu.
andipe offering yekuchechi ikoko vacha ameno zvavo ikoko vachaita sei. It's a spiritual thing. Munondibvumira wambopfeka magirazi. Meja ndingambopfeka magirazi because ndambobuda. Mukoma uyai pano. Uyai pano mukoma. Imimi uyai pano. Imimi chimbo anditoda kutestify. Shamwari yangu yakuno iyo nesuti yako yeblack iyo yakuno. Nyaya yekupa iyi it's a spiritual thing. Vamwe venyu munoramba muchidhumira because hamuna kunzwisisa zvandava kukuratidzai panapa izvi. Mukachibata ichi kutambura kuri kupera nhasi pakongresi inoi. Vamwe vati amen because havadi zvekutambura. Havana kutya. Unopa chegomerewe. Ahe. Mafundisi vari pano ka. Mufundisi achazviziva kuti mbana. Chekuvi chako chakochitaura pamberi pekongresi chiri kumira pano. Mukabata nyaya iyi hama dzangu ka. Amunetsane nemadhisi nemafundisi aya. Endi nhamo inotama mumba menyu. Inotama. Isu kwedu yakatama. Amen. Kwedu yakatama taive neukama nayo nhamo yacho. Rimwe zuva ndabva tangoshamarika upenyu hwedu tafamba tese for a long time. Zvaperera panapa. Iye zvinezvi kubva kutaura newe iwewe nenini hatichataura tese. Kana waoda kutaura neni unoenda panext door wotarisa over the juraho totaura tese. Zvemuno mumba mangu munomu hauchagaramo. Amen. Takatotaura nezvo tikatoita conversation zvakangoperera ipapo. It's a spiritual thing. Amen. Malachi zvinoreva kuti mutumwa waMwari. Messenger. Don't kill the messenger. Just get the message. Amen. So nyaya iri panapa ndeyekuti it's a spiritual thing. Andiri muri kunzwisisa? Iyi kusaidi ndo spiritual iyi. Uku ndo zvenyama izvi zvatinoti carnal zviya. Saka avava nevavava vanogara vachirwisana ava. Ndo pachegumire. Usapachegumire. WhatsApp unozoikwasa kumabundles unozoaita sei. Unozoita sei mari yemacooking oil unozoita. So they are always fighting. Spiritual things nezvinhu zvenyama they are always fighting. Do you know kuti anowina ndiani apa? The flesh. Inini ndiri kufidha uyu. Inini ndiri kufidha uyu. Ndiani anowina apa? I'll tell you the answer. Kana pane chinhu chamunogona kutakura nhasi takurai ichi chinhu ichi. Ndinofidha ava vaviri, ndinofidha mweya ndigofidha wenyama. Achawina pakati pavo apa wandinofidha most ndiye achawina. Amen. Mina ndidzokerere zvakare. Ndatinini pandiri kuvafidha vese vari vaviri. Vese ndiri kuvafidha ndidya. Wandichafidha more than the other. Ndiye achadii? Because achasimba ka. Otungamira. Hapana inzwa hapo. Hapana ibata hapo. Vakawanda vedu gara zvenyu pasi. Vakawanda vedu vari kufidha kupi? Andini mazvona. Motadza kufidha chi? Yet kana mafidha zvemweya zvino izvi panapa izvi. Even nyama inodii? Hallelujah. Mukatadza kuchibata izvi hameno zvenyu. It's a spiritual thing. Fundisi verengai 2 Chronicles chapter 8 verse 8 and 9. 2 Corinthians, I'm sorry. Chapter 8. Yes. Verse? No, yeah, 8 and then 8 and 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 8 and 9. Handirevi ndichirayira asi kuti ndiidze ndizive nokushingaira kwavamwe kana rudo rwenyu ndorwazvokwadivo nokuti
munoziva nyasha dzashe wedu Jesu Kristu kuti kunyangwe akanga akapfuma wakava murombo nekuda kwenyu kuti imi nourombo hwake muve vapfumi. Imi nechi neurombo hwake tive chi vapfumi. Haleluya. Mapanzwa ere Jesu akauya kuti mupfume imi. Jesu akauya kuti mupfume imi. Aive negoridhe rese, aive neheaven yese, aive nezvose, but akauya pano kuti imimi mupfume. Musatambure. Kwete kupfuma nemari chete, but nezvese zvamunganite muupenyu. Solomon ambotaura uyo yakati aiwa Mwari tipe wisdom, Mwari wakati tokupa wisdom iyoyo nezvimwe zvinhu zvausina kukumbira. Amen. Amen. Fundiswa kuti mubate futi Malakai because takunopedza. Tauti tisvike panguva yekunyengetera masikati ano. Tauti tinyengetere tese kuti tidzinge nhamo mudzimba dzedu zuva ranhasi. Tidzinge nhamo patende ino, pamakonde congress ino tidzinge nhamo. Titi nhamo hausisina kukama nesu zvakare. DC vakangoshedzera mupiro tinongoenda tingodai. Totarisa kusaidi zvedu tapedza nazvezvi. Hatidi kutaura na DC, hatidi kutaura na mufundisi. Zvinhu zvapera. Hanzi handishande aiwa. Mwari vanokupa basa racho. Amen. Ngatitasei Malakai mufundisi. Malachi chapter 3 verse 8, 9 and 10. Zuva rokuuya kwomunyai waJehovha 8. Ko, munhu ungabira Mwari here? Kunyangwe zvakadaro munondibira. Asi imi munoti, takakubirai pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Munoziva kutaurira munhu kuti uri mbavha ka? Zvakaoma man. Kutaurira munhu kuti uri mbavha ka? Zvakaoma. Asi chokwadi ndechekuti mari yedu Donald anofunga kuti ane mari, haana mari. Mari iri muhomwe make ndiyaMwari. Even Mwari vanogona kutora upenyu hwake manje mari yacho igosara iri useless. Handii muri kunzwa? So kana Mwari vachiti tiri kuvabira kuita kuti chese chatinacho isusu ndechaMwari. Kana wanzi iwo uri kupiwa $100 kungopa 10% chete 10% kuna Mwari wotadzirira. Sezvo zvinoita manje ndezvekuti mimi kana matadzirira kupa 10% iyayaka mapinza muchenje mumba, mapinza chinoba mari mumba. Mozoswera makuti sekuru vaya vanonzi vanobata mushonga ndiwo vari kudai aiwa. Iwewe ndiwo wapinza muchenje mumba wega nekusapa kuna Mwari. Handini muri kunzwa? Regai ndikutsanangurai ndichiti pane vamwe amai kudziva rasekwa uko ndai kupinda uko. Vakakudza mwana wavo zvakanaka, akaenda kuchikoro vachitengesa madomasi vachidini, munoziva zvinoita namai izvezvo, vachitengesa madomasi vachidini kuchechi kuvanga vasingape zvachose. Mwana akakura akaenda kuuniversity akaita doctor. I will never forget that testimony. Akaita doctor mwana, aita doctor kudaro avaita rombe. Yani munoziva pane madoctor marombe. Hamsati maone vakadzidze marombe. Hadzi vakawanda. Avaita doctor avaita rombe. Anongoswera achinwa. Yeah. Mari yese inoperera kuvasikana yoperera kudoro. Nekune pleasure. Amai vaya vaitengesa madomasi achavaona. Akugara kuBorodale zvino amai garai kudziva rasekwa ikoko. Inini nemudzimai wangu uyu mutsvuku uyu ane bvudzi refu uyu hazvipindirane nezvinhu neivhu dzvuku rekuJiringham. Amen. Amai vochema zvino voti ko pandakakanganisa ndepapi. Maridzo yabva yazouya. Yabva yati aiwazve makainvesta pasiripo. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Vamwe venyu muri kuinvesta in the wrong places. Pazvima yekuti mupe mari Mwari makutora mari iyoyo moisa kuWhatsApp. Yobva yapera chop futi. Apa Mwari hauna kupa. Wane chikwereti kuna Mwari. Uku zvaku muri kunzwa zvandiri kutaura? It's a spiritual thing. It's a spiritual thing. Amen. Amai ava vakazotendeuka.
vakapa testimony muchechi vakati Mwari ngavandiregerera. As from today onwards, kana riri dhora 10 cents chaipa kunani? Kuna Mwari. I tell you what happened with that story. The guy Ainz Charles, ndotomuziva. Amai vakatendeuka, vakaita basa ravo, vakatanga kuita zvinhu zvavo zvakanaka, zvikafamba zvakanaka, and guess what happened? Mwari vakanzwa kutaura kwaamai ava, chale akaregera zvedoro, akapedzisira akuiwa kupi? Kusondo. Amen. Inini amire panapa in 2008, handizvo zvakaoma sere kuno kuZimbabwe. America at the same time, America was having a recession at that particular time also. Mfundisi wangu akauya ndiri youth pastor zvikanzizo Chaka zvinhu zvaminyama panapa. Tivatariswa pasi kuti vamwe you are going to lose my jobs. 3-4 months before that, inini nemusikana wangu nemusikana akanaka zvisingaite. Ndakatora kwaMusonza uko kwaMajor Musonza uko anonzi Tsitsi. Sekamwana kedu kanonzi CJ kan 9 years so. 4 months before that, we had made a commitment. No, guess what? Tithing, tithing. From today onwards, tithing, no matter what happens. Recession yauya, vamwe vari kudzingwa mabasa. Inini ndakapromote. Vamwe vachibata, vamwe havasi kuzvinzwisisa. Give God your best, hama dzangu. Haikona kunyepera kuita kunge vanhu vanoshamisa sereki nemayunifomu aya. Mayunifomu yenyu ngaive uniform yemukati. Haikona kunyepera vanhu. Kana uri muuto charo rakakwana, uto charo rinoziva Mwari, unopa kuna Mwari. You give God your best. But chiri kuitika ndechekuti isusu tarasika. Uniform yako tikanganisa. Hatichapa kuna Mwari, hatichaita zvinhu zvinofanira kuti zviitike muupenyu wedu. Ndokuti vamwe vedu izvo zvita kuti tisvike panguva yekunamata, nokuti tine zvakawanda zviri kutitadzisa kudi kunamata. Tine zvakawanda zviri kutikanganisa kuti Mwari vatiropafadze. Zvino nhasi toda kuti tizvidzinge. Nhasi mufundisi vabvisa uniform yavo. Vati timuone zviri kutikanganisa muupenyu wedu. Muzvizive kuti izvozvo izvi ndo zviri kuita kuti imba yenyu igare ichitambura. Muzvione muzvizive kuti izvozvo izvi kunyima uku, kusatenda mushoko raMwari, kusanzwisisa, kuva greedy. Ahumbofa wakachiwana, inzwa izvi. Motikari munenge muchikodzionera pa next door. Zvakanaka munenge muchikodzionera pa next door. Why? Because munonyima. Munonyima Mwari. Mugonyima nenherera dzese munodziona pa next door penyu. Pana amai vaya vanochengeta nherera vai. Kana kuwandera kuti mumbopawo kuti amai batai nepapa mubatsirikana. Hamumbofa makabudirira hama dzangu. Ini ndakazo izvo zvipandinofamba panapa handina mari yakawanda. Ndiri mufundisi ndinopiwa ena allowance. But izvozvi vanhu vanofa ndinofamba navo padhuze vanofunga kuti ndine mari zvikuru. Nokuti pese pandino mweya ukangondiudza kuti muipa munhu security guard asina kana sendi mupe dhora, ndobva ndamupa dhora. Mumwe ndakamupa $5 handibatsira motikari ndakira makizi mumotikari. Ndobva ndamupa $5, akatora $5 iyeye akaisa pahana yake. Fundisi uyai kuno nemicrophone yenyu. Akaisa pahana pake. Akati Mwari vakukomborerei mukoma. Ndikati haikona kutenda inini, tenda Mwari. Nokuti even mari yacho yandinayo muhomwe mangu haizi yangu ndeyashe. Kamari kamwinako ikako amai kadiki akasi kenyu ndekashe. Mufundisi verengai zvakanyorwa papetisheti iyi. Kuzvibira ndopaipe paunongochiona ufunga kuti ukubira Mwari iwe uchizvibira. Generation curses. Vamwe takato-adopta kubva kunana mbuya vedu nhamo, madzisekuru edu nhamo, kutoda yokutokurirwa. Vamwe makatopiwa nezvinhu chaizvo, kutopiwa zvinhu. Imi mutofunga kuti muri kupiwa zvinhu zviri kubatsirai, makatopiwa zvinhu zvinokutorerai mari yese. Kusatenda. Inzweka nyaya yekutenda ka. Mukaziva kuti Mwari vanondiropafadza kana ndapa. Mukamboziva vaKristu pakongresi yemakonde, inzwai, ndinzwisisei. Chifudzai mberi nyaya yekutendai. Chisiyai nyaya yekutendai. Chizivai.
stingy. Ndombodzokera apa pakutenda apa fundisi. Ndati chifudzai panyaya yekutenda apa, level yenyu ngaitipfuura pakutenda. Ngaitisvike pakuziva kuti Mwari vachandichengeta no matter what. Kana 2018 akashupa kana zvikadini Mwari vachadini. Tizivai imi maikona kuita zvokutenda chete, tizivai zvokutenda chisira vai vataura neshoko raMwari vai vekunzanzi vanoda mukaka. Pane wakupa mukaka. Kozi wakupa sadza. Taurai zvenyu. Stingy. Inonzi chine shona stingy. Kuomera. Munoza chapungu. Munenge chingoomera makakabata dai. Veniri mwera mazoko vakabiwa. Zvoshaya basa. Munoza maKristu chao. Once paunodaro ka chabiwa ka. Unotanga kufunga manje kuti dai zvangu ndakapa Mwari. Dai zvangu ndakapa Mwari. Nokuti unoziva kuti ukapa Mwari wainvesta. Akuinvest because mabanki emuZimbabwe ezvinezvi kuinvesta mabanki nema Mwari ngavatikomborere. Asi ukainvesta muna Mwari, even vakaitora iri mubanki iyoyo, Mwari vanounza imwe 10 times. Mapedza ndipamberi mufundisi. Greed. Kusagutsikana nezvawapiwa naMwari. Munoziva, do you know how rich you are right now? Pamakagara ipa. Munoziva here, do you know how rich you are? Munoziva here. Munoziva kupfuma here kwamakaita. Munoziva kufamba kuchikonono kubva kuchikonono kucherima kuuya kusvika panapa netsoka dzenyuka. Upfumi ihwohwo. Ndine muzukuru wangu andishupa zvisingaita. Ndikamuti muzukuru, unogara pamba pasi aubhadhara rendi. Hapana baba vari kuziva nyaya yatiri kutaura. Imi mufundisi ka. Meja ndakupedza. Mufundisi mundibatsire mufundisi. Aubhadhare rent, aubhadhare magetsi, aubhadhare mvura, aubhadhare chikafu. Iwe uchizvichengeta uwane basa udrive yako mota pano kuswera uchinangana nemotikari yangu inini. Kureva kuti haasi kuziva how rich he is. Vamwe vedu takafanana nemuzukuru wangu kuda iye. Ndataura serake. Museke zvenyu vamwenyu mutori wese. Mwari vakatipa zvinoshamisa, hondo riponiso inoshamisa. Atimbofa takakuregera ukafa nenzara uri wega uri mwana wehondo riponiso, kunyepa chaiko. Kunyepa chaiko. Hondo riponiso kana kumadzorera uku tinosvika tiriko iko kumadzorera uku. Kushekilton kumamangura uko tiriko. Kana uri mwana wehondo chete chikafu chaina unongwenda kamufundisi, mufundisi mungatibatsire uri, mufundisi unotsvaga mumwe munhu anokubatsira. Haumbofa wakafa nenzara. Kana uri mutendi. Mutendi. Ziva kuti this is a spiritual thing. So toda kuti tibreak mabondages nasi. Toda kuti tibreak all the bondages anotitadza kubudirira mufundisi mapedza rent t-shirt. Munhu ane mota ACY 9243 matoomesera endai munobvisa mota ACY 9243. Lazy, jealous, lack of wisdom. Ndapedza. Kusvika panguva yekunyengetera. Ndoda kuti murangarire kuti imi hama dzangu dzekumakonde mandibvisa hembe yangu, chuniki yangu. Chuniki iwe haibviswe pamberi pemakomishina, haibviswe pamberi pemameja, haibviswe pamberi pemakonoro. Vanotanga vambobvisa yavo, haibviswe.
inini maita kuti ndiibvise imimi. Chandaibvisira ndechoti kana vakazondipanicha zvavo, imimi mapona. Mozondiinvitawo kumba kwenyu. Mozondiinvitawo kumba kwenyu zvinhu zvanaka. Amai vaya vekupupura vakati no ndakaedza zvakati ndikaedza ndikatombotenga zvakati zvikadiwa. Aiwa Mwari vanodzorera zvakawanda zvakapfuura ipapo. Imimi ponai. Gadzirisai nyaya yenyu, nzwisisai kuti this is a spiritual thing. Izvi zvenyama izvi hazvina zvazvinobatsira izvi. Panapa pamweya apa pakagadzirisika apa nyama yaponawo futi. Mwari ngatikomborere, ngatisvike tisvike panguva yekunyengetera. Tauri tisvike panguva yekunyengetera. Makonoro vari pano, makomishina vari pano, vatidenderedze. Ava vanhu havashupika. Havashupike vanhu. Pane tikwetu tinoshupika, but tinovanetsa, but havashupike vanhu. Because they've been taken care of naMwari chaivo. Izvo zvanzi tikuenda ukaripa, ndikati muri kuenda ukaripa, dai ndaendawo ukaripa kwacho. So kana ndisingaenda ukaripa kwacho, ndingokubhadhara kangu ngotowo kuita sekunge ndiri kuenda ukaripa kwacho. Ivo vatodi vatogara musha, vombononakirwa ukaripa ikoko. Muri kunzwa here hama dzangu? Fambai zvenyu mwetinamate tese. Hapana chakaipa kuti uve nemotikari yakanaka. Hapana chakaipa. That's a manifestation of what is happening inside. Kwete yekubira vanhu aiwa, yakupiwa naMwari, yaitinamate. Tinoda kuti tibreake mabondages ese anotitadza kunamata, anotitadza kuti tibudirire. Majobs vana vadiki munawo, majobs imini Mwari vakamira kuti mutendeke first, then zvinhu zvese zvopinda mugwara. Vana mai maita basa rekutora mutengesa madomasi, moendesa mari ku whatever, kung'anga, kuchii. Panzvimbo yekuti muiudze kuna kukuwa officer mufundisi, iyi mari yangu iyi. Izvozvi mumwe mufundisi akabva kuti neimwe chechi izvozvi kungoti uyai musite. Mese munomhanya nemari dzenyu, tikuenda mahara. Yeti mune faith muna Mwari. Aiwa tazviramba izvi. We want to break all the bondage today mangwanana ano pano. Muve rich, muve panapa muve rich in wisdom. Even nemari yaChiMwari vakupei. Nhasi pana vana vadiki munozviita izvi. You can do this. You can do this. Mwari anogona kukukomborera ukaita zvinoshamisa muupenyu hwako. Uchifamba hako usina bhutsu kudaro, wakuita bhutsu dzekutoti ndopfeka ipi nhasi. Every day unenge une bhutsu yekuchinja every day. Masutu aya munoita kutambisa masutu aya. Noti Mwari vakudini? Vakutungamirai, vakuchengetai. Meja mukoti muripo here nhasi. Toti tibreake mabondages ari panapa nhasi nezita raJesu. Toti tiwane minamato pazuva rino nhasi panapa, nguva ino nhasi panapa. Vana vadiki, you can do this. You can do this. Through Christ who strengthens you, you can do this. Munozviita. Hazvimboramba naJesu, zvinoita chete. Mukachibata ichochi zvinoita chete. Mukachibata ichochi zvinoita chete. Mwari ngatikomborere mangwananana. Mfana zvinoita chete. Mwari vanokuda for I do know the plans that I have for you. Plans not to harm you but to prosper you and give you hope. Mwari vari kudaro. Havadi kuti titambure. Kutambura kuri kubva kuna Satani. Satani ndiye ari kuudza kutambura kwedu. Satani ndiye ari kuudza kutambura kwedu. Tinotozviita chete. Mwari vanotizvigonesa. Vanotigonesa muzuva ranhasi. Kubvira nhasi mari yenyu ngairopafadzwe naMwari. Zvinhu zvenyu ngazvifambe naMwari. Mabusiness ventures enyu ngafambe naMwari. Musati maenda kubusiness kwenyu kuenda kuna mufundisi ndinamatirei. Ndinamatire chiro changu chifambe. Those who plan without God plan to fail. Imi planai naMwari. Mwari vakukomborerei, vakuitai zvinoshamisa. Vana vadiki muri kundinzwa inini. Hanzi ndogara kuAmerica, hapana chinoshamisa about America. Imimi muchagara kunzvimbo dzakanaka, mugogara mudzimba dzinoshamisa. Bhaibheri rataura rati iro. Muchagara mudzimba dzamusina kuvaka. Muchagara mudzimba dzamusina kuvaka imi. Mugodhiraivha motikari dzamusina kutenga. Dzakungopiwa chete muchingodhiraivha muchienda. Muchakwira ndege dzamusina kumbobhadharira. Dzamusina kutomboziva kuti dzakabva nekupi. Nokuti Mwari vakuropafadzai. Imi tendai pana Mwari. Zivai kuti nyaya ino haisi nyaya yezvimwe zvinhu. Inyaya yemweya. Inyaya yemweya wako. Inyaya yemweya wako Mwari vanozviita. Ngavazviite izvozvi nhasi ite mhiko. Let's have a covenant inonzi Makonde Congress. NaMwari nhasi.
covenant inonzi makonde congress covenant yekuti Mwari vakuropafadzei, vakusimbisei vaite zvinoshamisa pamusoro penyu, vakutungamire zvinoita chete naJesu zvinoita chete naJesu zvinoita chete. Bvisai Mwari, bvisai, bvisai matiri, bvisai zvisiri zvenyu matiri Mwari, bvisai, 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 bvisai Mwari, bvisai, bvisai, bvisai. Pindai matiri Mwari, pindai matiri Mwari, pindai matiri Mwari, pindai matiri Mwari, mweya mutsvene pindai matiri, bvisai zvisiri zvenyu Mwari, bvisai zvisiri zvenyu Mwari, bvisai zvisiri zvenyu Mwari, pindai mweya wenyu Mwari, pindai mweya wenyu. Hallelujah. Hallelujah. Mwari vanoshamisa tazvionera pachena kuti tina Mwari vanoshamisa. Zvauya Bible study iyi vazhinji vanga vachiti mapisarema 23 kungabudeiko. Tabatikana zvikuru kuona kuti Mwari vane matauriro anoshamisa. Mwari vane chinangwa necongress inoi. Hama dzangu, tinokutenda Mwari zvikuru kwazvo kuti matauriro ava anoshamisa. Unozodei, unozoda Mwari anotaura sei kana ukasagamuchira zvakadai, kana ukasasanduka pakadai, unozodani kuti akusandure kuti upenyu hwako urege kuve the same again. Ndanzwa kubatwa zvikuru kuti Mwari, ndanga ndigera apo ndikati Jesu munogona kudai, munogona Jesu matigonera nhasi. It's a beautiful time. Mwari munogona kudai. Chii chaungada, chii chaungashora. Ndida kuti congress ino isiye upenyu hwako wamo maoko aMwari chose. Isiye upenyu hwako wamo maoko aMwari chose. Nokuti kana wagamuchira shoko, zvanzi namuranda waMwari, ndezvemweya, hasi zvenyama, ndezvemweya. Zvino kana tagamuchira mweya, zvinhu zvose zvichatirerukira. Zvinotinetsa, tinofunga kuti zvinotinetsa, hakuna chichatinetsa. Regai tinamate, ngatikotamisei uso, titende Mwari. Mwari wamasimba ose, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, tinouya kwamuri noruzivo rwokuti Mwari munoshamisa, noruzivo rwokuti congress ino kubvira kutanga kwayakaita tiri kuona kuti mune chinangwa chinoshamisa. Tachiona paBible study iyi kuti Baba muri kuda kuti urombo nokushushikana zvese zvinotinetsa pakufamba kuuya kwamuri zvipere nhasi.
tizisiye, nokuti kana nyoka yaisade mutumbi wainawo inoenda kunovhunura igosiya the old skin ikutora muviri mutsva ikufamba nawo muviri mutsva. Kana wasvika paikaitira basa rayo rokuvhunura unoona paine vhunurwa. Batsirai Congress yino baba kuti tivhunure in Jesus name. Takasikwa sei baba tisingagone kugamuchira shanduko, because the change must come within kuitira kuti tizove nepeace without. In Jesus name. Uyai baba mutaure kwatiri. Takutendai Mwari, tatoona kuti unoshamisa. Maita zvenyu baba, tinokutendai. Fambirai mpure mberi baba. Regai kuti nzwira sisi hatina kukwana baba, hatina kukwana. Batsirei baba kuti mutaure kwatiri nzira yakadai, rambai muinesu. Zvatakusiya zvose tichivimba nemuzita rinokosha rinonzi Jesu Kristu muponesi wedu. Amen. Amen. Tichiri mumweya iwowo tinoda kubva tasvika munguva yekunamata nekupa. Ndadenwa panga pachitaurwa kuti unogona kuparadzana neurombo ipo pano patigere pano. Ndiri kufunga kuti panga pachidzidziswa tikangoziva kuti zvinofanira kupiwa Mwari ngavapiwe zvatinakira. Ndiri kukumbira vefinance vauye vatitungamirire. Toda kuimba tendai chete zvose zvichanaka. Isusu ngatipei Mwari zvinofanira kunge zviri zvavo, tova nekutenda kuti kwatiri zvichanaka. The finance tenda yechete, tenda iwo, tenda yechete zvichanaka zvose zvichanaka. Tenda iwo, tenda. One time. Come in. Hello. Hi. Interview, hey? Yes. Please take a seat. Hello? Hello, sir. The person is here. Okay, just bring her in. Okay, sir.
Are you feeling hot? For gorgeous, elegant, and astounding look, modern women now use Pretty Women Cosmetics. Visit us at the following Pretty Women Cosmetic outlets: Corner Angwa Street and Speak Avenue, Corner Nelson Mandela and Park Street, and at Corner Muyanehanda and Speak Avenue in Harare. Pretty Women Cosmetics, where beauty begins.